Mdara, magara mutopisa tsitsi nakudhara ende zvikurwadza nokuti kana imi muchitaura muchiti zvimwe zvinhu makaita noda kukushanda iyi ndizvo zvaiitikawo panguva yacho but atomutsanangure mega kuti mushonga yenyu yakamira sei. Mushonga wangu banga iri ranga ndiro rekundichengetedza fodya ndiyo inondibatsira. Umu ndime fodya umu ndime fodya. Imwe fodya imwe fodya inoburitsa lechi tone fodya inoburitsa muchiisa mukavharo inoburitsa muchiisa mukati mukagaba. Ah, yadaburitsa ungadaramba nayo zva izvi Samunogara nayo fodya ya ndiyo inondichengetedza. Samunenge muteste munenge muchisheva ndinochiti svute svute ndoiisa parutivi kana ndaona zvakunge zvakuda kunditi shungurudzei shungurudzei ndichiti svutei. Ichi ndechei ichi mudhara? Ichi ichi chiita kunge nyanga yemombe ichi. Ichi ichi inyanga yandakapuhwa nen'anga yekuti ndiite mukuru papurazi pandandiri ndini ndandiri foromani ndichimaneja zvese papurazi apo. Kana aida kutora tractor kana ndisingadi anga asingaibati. Ah. Kusvikira ndamupa mvumo ndokuti atore tractor. Akaita nharo dzekuda kutora tractor iyi dzimwe nguva anopinda mugomba nayo. Ah. Eh. Ndikubatikana mdara. Saka iyi nyanga iyi ndiyo yamaishandisa kubasa ko zvamakasira basa kubva masiya basa muchinge mai muchinge ichengetere nyanga ah, ndozvakunetsa manje ndakuda kuti ndichirasi ndabatikana kwa mbuya naye mbuya eh. Handisi kuda kuonekwa kumeso kwangu. Munyara. Eh, ndozobuda paparingirina. Oh. Chitaura itinzwe mbuya. Hayi, tine mushonga wangu. Papurazi patinogara ndinoita basa rekubika doro. Saka mushonga wangu unoita kuti doro rangu ritengwe. Papurazi ipapo. Kupurazi kwenyu ndiko Kurifton. Purazi riku? Kurifton. Naye musikana. Chii chakaitika ndanani wako? Ndisekuru wangu nambuya wangu. Wokubereka? Wokubereka baba wangu. Oho. Chii chacho chaitika naiwe? Chaitika kutosvika kuyana pana ndinowanzana kuti ndionogona kutaura zvakanaka naka. Ndakaona paya wauya paya. Ndakauya. Uchema, uchema ke. Ah, ndairwadziwa. Handisi kurara ndikuitwa mukadzi ini every day ndikuitwa mukadzi. Ndairwadziwa. Handina kana ari kunaka kuno. Ndairwadziwa mambo. Eh. Ndobva ndauya mwedzi wapera. Ndanga ndanzwa nokufamba ndichingobata sekuru eh. nambuya. Sekuru eh. vachindiita mukadzi ndichivarota. Iwe vasekuru ava? Iwe vasekuru iwe. Uyu mudhara uyu? Iwe uyu mudhara iwe. Ndobva ndanzwa kuti kuna mambo Mutizi. Ndobva ndauya pano mwedzi wapera. Ndobva mandibatsira. Ndakazofonerwa nepanext vakundiudza kuti hanzi vana sekuru vako nambuya vatiza pamba vari kuita kunge vanhu vari kupenga. Mati? Eh. Saka vaibikira ikoko? Ah, eh, ndo hanzi ndokwavaitira zvese uko. Ko mdara. Tichaka muse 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 mutize mutize pamba. Ah, zvinhu zvacho zvakunetsa kazi. Zvakusimuka simuka, zvakupanduka panduka. Zvakusvika zvakusvika chisa. Saka imi mukorera kwamaita nemwana uyu mune gondwa mune chiripi gondwa racho mune naro. Ah, andinofunga ndiri kutemerwa. Kutemerwa. Oh, eh. Saka munoziva sei manje kuti munhu magetsi enyu abatana zvafamba sei munozviziva sei izvo? Ah, zvinongonzwika muropa kuti. Saka kana muchirara nemunhu negondwa unenge uchinzwei? Ah, unongonzwa feeling yekungo. Yekunakirwa naye. Yekungonyaunya nyaunya. Saka unotototedza. Ya, unotozoona watodai. Munotoseka munoti zviri kusetsa izvozvo maindishandisa pokuti handiwani mukomana wandioenderera naye mberi relationship yacho zvakakurera muzukuru ah zvakandirera zvekuita seko nei nchidawo kuroorwa nchida kugara mupenyu izvozvo handina kana mwana saizi yangu iyeni wakasiwa uri ah, mucheche gogo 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 ndiri kumbura kubvunza eh sisi sorry eh. Pamuri kuti akasiwa ari mucheche muri kuzama kurevei? Amai aka baba wake akaenda kupi? Baba wake naamai ake vakafa. Wakafa nei? Ah, ipapo handichaziva. Ah, mbuya taura nyaya zvakanaka imimi. Muri kuziva. Ah, ipapo handichazivi sekuru. Ah, saka kana musiri kuziva nyaya yenyu mukunyarei? Munofanira kutaura zvakanaka nyaya yenyu imimi. Kuti inini sure because munhu haungavatiwe vana wabereka vana wobva wadya kunisira ku ah, chichakawanda baba wako iwo uku inodya mazai ayo ah. Saka muri kutoziva zvakaitika ka saka muri kuramba chii? Ah, ishavi rinenge rauya. Ah. Uroyi uchiri kuda ko zvimwe zvinhu zvacho zviri pambuya. Zviri kumba. Komadii zvese? Ah, ndashaya kuti ndozvitakura sei. Oh. Ah, ndosvika tichitora. Unoenda mudara. Mambo, mambo, ndine mubvunzo. Chii chakaita kuti musikana waye asvike panapo? Chii changa chamunetsa? Musikana anyange iri pano itenga asiri kuroorwa. Eh, anzi handisi kuroorwa plus ndikuroda ndichirarwa every time. Akadana mukomana zvisikaenda kure mwana haana ipapo. Aichema chiti mambo ndambo tisaitora ite kana pasina ada kundiroora. Ndingaona vanga vanondimitisawo zvangu. Wozokana kupinda mu 35 years wada kutambira mwana 35 years usina kana mimba zvayo kana mwana zvayo. Vabereki vakafa ndakasiya ndiri one. Vamwe vana mumba mumba mababa wake. Vaifa vakafa vese. Kwasara kwasara two. Naisekuru vana vana wasara two vari kupi? Mumwe ari kuMozambique. Komwe wacho. Mumwe ari muno muHarare asi handizivi kuti ari papi. Munowirirana? Ah, kuwirirana kwacho kwatoita kushoma nekuti vakungoti matiuraya matiuraya. Alright, eh, ndine mubvunzo ipapo. Chii chamakawana mukuuraya kwamakaita vana venyu vakafa vachona vatatu? Ah, ndinoona zvakaitika ndezvekuti nyanga iyi yakushanda kwayaiita yanga ichiri kushanda munzira kwayo asi izvozvi manje nekuti kukurawo kwataita basa racho hachichashanda saka iyo haisina basa inobva yapandukira chi kumhuri. Ohoho nyanga yaishanda kupurazi saka sezvo makasiya kupurazi haichava nebasa yakuuraya vanhu yakuba yakupinda kuwana. Asi zvakanaka here mudhara panguva dzangu zvakunakira ah, nguva iyo zvanga zvichifamba zvakanaka asi izvozvi hazvisina. Nayo mbuya kachasu kaifamba here? Ah, kaifamba. Wenyu gogo unopanduka? Ah, wangu hausati zvawo. Asi ungopisa. Uri kungopisa. Sekuru ndine mubvunzo. E, ndanzwa muchinzi muchitaura kuti imi mairara e, nemuzukuru wenyu uyu ndiwe wega wamairara naye here ende mairara naye sei da kunatsopanzwisisa ipapo zvaifamba sei? Ah, izvi ndezvemushonga ndezvemushonga hazvina kuti udii awangotaurira naye wacho awangofunga ura naye utaurira naye ndizvo zvounenge uri mushonga mune mutonakirwa ehe mairova maeji ipi zera ripi vanguva vanguva madzimai angu hazvina basa ndemunhu evandaasi nda mairova chero munhu iye hazvina basa mainyanga chero mukadzi wemunhu iye ah, mukadzi wese ukangochiva Gogo maiziva here kuti vari kurova? Ah, ndakazozviziva papai. Makanzwa sei? Ah, ndakazongoona vachizunguzira zunguzirawo ndikati ndikati baba ava havasi kuita zviye zvinonzi zvemubobobo izvi. Gogo mukunyarei? Ah, ndiri kunyarawo zvangu. Zvonyadzisa. Ah, Uchema. Kuseka. Zero. Eh. Saka mambo wamuroda kuti chii kuna mambo nekubatirwa kwamaita mushonga wenyu? Ah, ndiri kuda kuti mambo vandishandirewo zvipere zvisamuke futi. Ko mzara musati munharaunda menyu sanga chikusvika imimi. Ticheme musati anese munharaunda menyu anga chikusvika imimi. Imimi ndara iwe. Tichembere tungani tukasara musha mako. Ah, izvi hakusina. Ndiyo wega wasara. Ya, ndi. Nharaunda yese ndokachembere kasara vachireva mari one. Vakadzi vachitibura. Batsireiwo sekuru. Saka kana vakaenda kundonyenga ndozvinzoti ndakaenda kunonyenga. Asi ndikamazvinzwira kuti handati ndasvika manzwa ndakiti. Ya, ndizvo. Inenge iri private. Private. Saka mambo, nyaya iyi muchaigadzira sei? Muchavabatsira sei? Ah, ndatonga wabatsira kuza watouya wega ka. Kutonga wabatsira kutonga wadzira moto tezvawanouya wega moto. Watorega zvinhu zvako unongazi kuri nikaenda kuenda kwako kumaronzako. Alright, chigai ndibvunze musikana. Uchitanga kushandwa namambo, chii chakaitika kuti zvizobuda izvi? Pakafamba nguva yakareba sei? Ah, zvinamboita kana wiki hazvina. Changa chatotsva. Changa chatochaya. Nhamba dzamambo makadzitora kupi? Ndakadziwana pasocial media. Ndopamakatotora. Mamuri kupi? Kwandanga ndi Pamakadzitorera. Pandanga ndichigara kuBudiriro 5. Mubva masvika padare ravo. Ndobva ndasvika. Alright, mubva mabatsirwa. Ndobva ndabatsirwa. Hazvinopera wiki. Hazvina kumbopedza wiki, ndakatofonerwa kumusha kuti chatochaya. Makafonerwa muchinzi chii kumusha? Ndakangofonerwa nevanhu vepanext vachinditi sekuru wako nagogo vakugara musango. Ndomavari vakugara. Ndopandakazotodzika ndichida kundoona kuti zvakamira sei, ndobva ndatofonera mambo Mutize kuti ya kuno kuchakachaya. Alright. Mambo muchiri nezvekutaura? Ah, handina because ndakanzwa musikana kutonera fona chiti amambo kunoka handicha handicharote ndichirarwa because anzi ndairarwa everyday. Alright. Saka chandifadza ndichati mbuya mauya zvasara ngazviuye mbuya ndizvo. Pane zvimwe zvasara here mambo? Ndakorokota dzangu sekuru. Makorokoto sekuru. Kana mati masiya nemwoyo wese. Muchava nechii? Muchava nerugare. Ndizvozvo. Mazina mbuya. Ndikorokotedzei. Mbuya mundiona? Mandiona? Ndati chii? Mati kana tasiya tichave nerugare. Kana masiya nechii? Neizvozvo. Musikana. Handidi kutaura nezvakawanda. Iyo ndochasiyana nezvakawanda wagutsikana kuti vanhu vake sindaita sei? Ndaipedza. Ya, ndatozviona kutobvuma kuti kwavakaita kuno ndatoona kutoti aiwa zvangu zvatoita. Handiti ndati sekuru vakufamba vasina mbuya. Vanga vasina.